vakomana panapa vekozo interview unit vari kuya vachiexposa these guys vari kunoka kunzi vari kubira macompanies especially through hacking zvakaita sana mukuru vachioneka kunzi some of the companies zvakaita sana mukuru they are losing thousands US dollars due to these guys. Ndisandapinda mashoko anoda togona these guys vekozwa vanozviti hatina kana any political infiltration vanouya panguva ino vachiti aiwa basa riri kungoexposa corruption tichingobata maculprits niribva subscribe like on the bell icon. Tina mukuru anoposta this picture amuri kuona iri okudanyira chiti the cyber security team has identified one of the prime suspect leading to the hacking of the Mukuru system, Wilfred Muchakata. He is suspected of drawing more than $65,000 US yesterday midnight. He did this last year with the low PAISA system and was charged 2 years in jail or $5,000 US fine. Mashoko ari kuda panguva ino achiexposewa these guys because of interview unity vachiti aiwa we must be aware, we must expose these guys. Noda kuti nyika yese inofanira kuziva kuti aiwa kune vanhu vanozikana kuti vanoita zvinhu zvisiri fair, kune vanhu vanongoda kungodya mari yavasina kushandira, vanoita zvitsotsi vachiti aiwa kwese kwese wagara munyika yeZimbabwe we must be aware, muchenjere kana muchinge mazosangana nevanhu ava. Mashoko ari kuachiexposewa pana pane kuzo interview unity pari kuda kunzi munyika yeZimbabwe people right now vanhu vacharely aiwa nehard work, vanhu vangorelya nekungonotsvaka easy and simple money, kungava kurobhera vanhu kana mascams kana zvichi zvangosiyana siyana nokuda kwe the current situation iri munyika yeZimbabwe. And panguva ino ikozo iri kuya ichipa aiwa chenjedzo kune vagari munyika yeZimbabwe kuti aiwa pay attention to these guys, noda kwokuti ndo vakomana vari kunzi vari kuita zvinhu zvisiri pamutemo. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pinda kucomment section medu muze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, cheta on the bell icon.